final stretch, the last hour of Gospel Greats, and we are jumping into a segment that I'm super excited about. I've been talking about this particular time for a while now. Ndichiti hey, ndiri kutsikwa neprovince, ndiri kutsikwa nevanhu vakuru, ndo wakudzirwa vachinge vasvika panzvimbo sokudai. Zvinotiitira zvakanaka kuti hazvisi nyore kuti vanhu vakuru tivasimudze vachiti aiwa mwanangu ndouya, zvinhu zvakandikoshera izvozvo. Saka muchandibatsira pa0719 100 kuti tigamuchire muyeni wedu muno mustudio. I'm talking about Dr. Ignatius Mabasa. Toda kuti titange nesong yavo iri panumber 10 tozokurukura nawo 0719 ndoda kuti mudzake neuwandu hwenyu tikwazise muyeni wedu vanzokudzirwa taiva vasvika paStar FM, vasvika paCapitalk. Saka uyai neuwandu hwenyu mukwazise muyeni wedu tisati takurukura nawo. Song yavo iri panumber 10 ndeinoyi. Pamuri dawana zororo Pamuri dawana kuponeswa Pamuri dawana upenyu Ipapo Ipapo dopandino gara Ipapo mari Ipapo ga nawana upenyu Pamuri dopandino gara Pamuri nawana zororo Pamuri nawana kuponeswa Pamuri nawana upenuga Pamuri dopandino gara Mari Pamuri Jesu dawana zoro Aiwa mari mi Pamuri dawana kuponeswa Aiwa Pamuri dawana webulega mari papo Jesu papo
played right to the last note, sounds of Richard Chimbetete, Pastor Richard Chimbetete, with a song called Ipapo. Wow, what a powerful song. Ndatoona vamabasa muchiimba muchigutsirira kuti aiwa kari kukuitirai zvakanaka. Regai nditange nechigamuchira makadii tiripo zvedu makadii zvenyimi. Aiwa, tinotenda kutsikwa nemi kudai tohwakudzirwa zvinobva zvatiitira zvakanaka mufunge. Tinotenda nekudayira patakafona tikati uyai timbokurukura. Tinotendawo nekushedzwa kuti tizokurukura nekuti kubva mukukurukura ndimo munotambidzanwa mazano nekuonesana. Aiwa, tinotenda. Toti vemakore noti handichazivi takapedzisira kukurukura rini, but pane nguva asi hey, tinoona kuti muchiri vatano zviri kuendeka. Nyasha dzomusiki. Amen. Zvakakosha kuti tikupei maruva enyu muchiri vapenyu, muchiri kukwanisa kumanhuhwidza. Saka tati aiwa chimbouyai baba. Timboonesana zvatiri kuonawo mukurarama, zvamuri kuonawo savakuru, ndimi macustodians culture yedu. Pane zvamuri kunyunyuta nazvo zvatoda kuti timbozama kuzoti tionesane. Remember, we are also live on Facebook. Do also engage. Star FM sounding good all the time. Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. Chinzwa izvi zviri kuda kuitika panapa. Toda kunzwisisa nhoroondo youpenyu hwavo. Toda kuzama zvakare kunzwawo dzimbo dzinovasvitsa pedyo nomusiki. Kana mune mubvunzo yamuinawo, tumirai mashoko musazeze 0772162651 kana 0719100404. Super excited to welcome tonight on My Ultimate Gospel 10 Season 2 a man who is no stranger to many of us. Shona language expert, writer, storyteller, ndinyanduri, zvakare sarungano, filmmaker, musician and academic, and that is the talented Dr. Ignatius Tirivangani Mabasa. Tinotenda kuti nhasi vari pano nesu. Ndambobvunza pa WhatsApp platform yenyu kuti tiudzei kana makamboverengawo kana makasangana mabasa amabasa. Tiudzei kuti zvona ndeapi anokuitirai zvakanaka. Hanzi nyanduri wedu wamabasa. Vamwe vakati hanzi hey, ndakaverenga bhuku rinonzi iro Mapenzi by Ignatius Mabasa. Bhuku iroro rakazara mapenzi Joshua. Ndiyamai Masimba. Vamwe vatipewo dariro ranga rine netembo. Ndiri kurememba ranga reset book redu tiri kuchikoro iro riri. Hanzi huchi pasina nyuchi. Solomon Chivandikira pa Crooners Driving School. Anzini ndakaverenga mapenzi. Rambai muchitumira mashoko zvakare kwazisai muyeni wedu tinaye usiku wanhasi Dr. Ignatius Tirivangani Mabasa. Vamabasa, toda kuti tidzokere kumashure mbichana, muchandibatsira tinzwisise nhoroondo youpenyu hwenyu, zvakazokuitai kuti muve zvamuri nhasi. Makakurira kupi? Tibatsirei kudzokera nguva iyoyo yamaikura. Maita zvenyu. Ndinotya kuti ingava iswera kuvhiya nyama yemusoro. Nekuti une uchida kunyatsoti zvibude zvakanaka. Ndakazvarirwa kuMount Darwin, Karanda Mission Hospital. Makore akati wandei. Ndaberekwa kuMount Darwin, ndakakurirako papurazi pasekuru vangu kuChesa. Takakura tingoriwo vanhu vari pamusha. Takanga tisina TV, tisina radio, kwai kusati kwane mafoni. Saka taingove vanhu vari pamusha, tichinzwa ngano kana amanheru, asi masikati taiswera tiri kumabasa. Nyangwe zvedu isu vamwe takanga tisati tanyatsoti ndinorangarira hondo ichizouya, baba vangu vachizoshaya muhondo, inini ndichizotorwa natete vangu ndokuchiuya kuSalisbury. Tichitangawo kuona magetsi emutaundi. Ichiri Salisbury. Ndokuchigara muSalisbury kwakuzotanga kuenda kuchikoro grade 1 Tomlinson Depot mumapurisa umo.
kwaiyo nebasa ikoko. Hatina kuzonyanyo, takapedza gore tichibva tazoenda kunogara kuGlenora, nekuti mukuwasha wangu akanga abuda achipurisa kuNational Foods. Ndava chiratidzo madhafi mukuwasha wangu aive murume watete wangu. Saka ndokugara kuGlenora ndichienda pazuva rabuda primary school. Ndokuzobvako toenda Bulawayo, vadzokera zvakare kuchipurisa mukuwasha wangu. Ndokuchienda kunogara kuBulawayo, ndokuchiita grade 2. So kuBulawayo ikoko ndokwandakadzidzirawo kukuluma zvishoma. Taenda kunoraura hove kunyawozi Buhlungu nekun'ema dam. Ndokuchizo mukuwasha wangu ndokuzoshaira Bulawayo, ndokudzoka Harare. Ndokuchitanga zvinowo kuve munhu akuonawo kuti nyika yakamira sei. Independence 1980 yakauya ndichienda kuchikoro nemuzukuru wangu Owen. Titori munzira toona meno zviri kuitika, zvotonzi muri kuendepi nhasi, hakusisina zvikoro, chidzokerai kumba. So zvizhinji zvakaitika, ndomhanya kuti ndizove munyori wemabhuku. Inhau inobva pavadzidzisi vangu, asi zvikuru mudzidzisi wangu wekutanga akanga asina kuenda kuchikoro chamunoti chikoro. Vakanga vari ambuya vangu vaindidzidzisa kubudikidza nengano. Ndo kwandadzidza kuti kune vatambi, kune rongetedzo yamunoti plot, kune zvizhinji zvinoshandiswa mukutaura nyaya. Ndakazvidzidzira kubva kuna mbuya vangu amangwenya. Ndozoti ndaa kuchikoro ndokusangana nemudzidzisi aifarira kuverenga. Mai vaiverenga ivavo, mai Shongedza kuChinembiri. Ndokunzwa kuti nyaya dzandaiudzwa nambuya vangu dziri mungano dzakukwanisa kuwanika mumabhuku nai. Ndokuchitangawo kuverenga mabhuku. Form 1 ndo pandazonyora rondedzero yangu yekutanga yandikati ndo yakadhifaina kuve munyori kwangu. Ndanyora rondedzero yekutanga. Memu vaitidzidzisa vakauya nemabhuku edu, ndokusvikoti naimi anonzi Mabasa ndiani. Ndo pandakasimudza ruoko ndakuti zvino hameno zvandapara. Maitei. Ndokunzi uya kuno, ndokuenda. Zvikanzi ibhuku rako here? Ndikati zvikanzi ndiwo wakanyora rondedzero iyi? Ndikati zvikanzi verengera vamwe vako. Zvino nhau yekuverenga takanga tagara naye, nekuti ndini ndaiverengera vazukuru vangu mabhuku ataiverenga nguva iyo, nekuti taitisina TV, tisina radio. Saka taiverenga ana Pfumo reropa, Tambaoga mwanangu, Kutonhodzwa kwachauruka nemamwe. Saka ndapiwa mukana wokuverenga rondedzero yandakanyora ndichiverengera vamwe. Kwakaita bongozozo. Mafomu 1 achiti hakuna mufomu 1 anonyora sezvamuri kuti akanyora rondedzero iyi. Zvikanzi izvo zvaazvenyu vainzi memukaseke, Shehutakaseke. Zvikanzi zvaazvenyu, ini ndafara nezvaitwa. Mabasa hande kustaff room. Chienda unoverengera vadzidzisi. Wosvika mustaff room, maticha nyararai, ndoda kuti munzwe kamwana kangu kefomu 1. Ndokuchiverenga. Ndakaombererwa nematicha. Kuzobvawo ipapo ndakuti saka ndinogona kunyora zvingaite kuti vanhu vagashire vakafara. Saka kwakuzoti nekufamba kwenguva ndazosanganawo naSolomon Mutsvairo pane function yandakaita Gate Crash. Gate Crash. Kutongoti hamuna kudaidzwa, unoona masvika. Taitangotorega tingonoona kuti vanyori vakuru vari kuitei. Saka tasvika paya, vapedza zvavari kuita. Zvikanzi pane munyori here pakati pedu ane vakati work in progress yaangangodawo kusheya. Hapana akakwanisa kuti ana Chiundura Moyo vaivemo vanhu vakuru. Saka ndokubva ndangoti ini neshamwari yangu taita misikanzwa yekupinda. Paita mukana. Ndokubva tasimudza maoko. Ndo pandakaverenga netembo yangu yamazota iri muna Tipeo Dariro imomo. Ndo netembo yaita kuti ndinzi zvikanzi navamutsvairo ndapedza kuverenga. Handisati ndamboombererwa zvakadaro nevanhu vakuru. Zvikanzi young man, vaive nekavoisi kavo.
I love your poetry. I would like to include it in our collection of poems that we publish at the University of Zimbabwe. Apa ina handisati ndaa kuuniversity. Mapoema angu agashirwa. Ndatonzi uye nawo musi weMonday. Monday imwe cheteyo ndo pandabudawo kekutanga munewspaper muHerald. Mukolamu yainyiitwa naamaruziva yainzi Scribes Scroll. Ndichinyorwa navachifunyise. Saka kubva ipapo vachiri kure vazotionawo vabva vati vakomana ndipei nhetembo dzenyu dzinozipa. Dzabva dzazonzi ngadzibude dziri tipeiwo dariro. Kubva ipapo mapenzi mabhuku akuzongouya. Regai timboita press play on imwe yenziyo dzamakati dzinokuitirai zvakanaka asi ngati dzokere pane katatanga kuridza. Ipapo sei makaisa playlist yenyu? Mubvunzo wenyu unoendesa munhu kure. Zvanzi na Pastor Richard Chimbetete, ipapo ndo pandinogara. Unoziva muupenyu tine nzvimbo dzakawanda dzatakadarika nadzo. Dzimwe unongoita dzekurangarira, ndakambogara pakati nyangwe muhotera unoti ndapinda but vokuudza kuti you must check out. But pane nzvimbo one yekuti ndinokuudza kuti if you are a true believer, wakanyatsoti tindindi muna Kristu, haugone kuti handimo, nekuti unofamba naKristu, ugogara naKristu, nekuti ndiye anoti garai mandiri neni ndigogara mamuri. Saka kana ipapo hauchagona, kana pane chinokubvisa amene kuti chachii, nekuti iwe ukanzwisisa kuti apa ndo pandinogara, haubvume kubviswa. Indeed, it is My Ultimate Gospel 10, and in studio with me is Baba Ignatius Tirivangani Mabasa, and he's also giving us his selection as we also get to know more about him. Pane nhoroondo yavatudzeyo kwavakabva pana tutanzi munyori uyu anenge vane link nevedzinza rekwangu ava vataura zvekuchesa kumapurazi kunova kumusha kwedu, zvavatete vavo chiamangwenya. Ndinenge ndine ukama nawo ameno regai tizowa kuti ndizvo here. But anyway, we play another of your favorite mataura zvakare mukati Pastor Richard Chimbetete ngati mukudze Jesu.
ZTN Prime presents Beyond the Dollar, the second edition of the SMEs Symposium on 28th February at Heritage Village. SMEs seize this opportunity as experts dwell on banking partnerships, financing mechanisms, investments, insurance-backed business, formalization of operations, and many more. For partnerships and registrations, contact Shingi Kanongo on 047 89201 or Rumbiterere on 0771 519 217. Hashtag Beyond the Dollar. Living it, non-stop. Are you ready for it? Non-stop. Non-stop. I'm ready. Rocking your radio anytime, all the time. Star FM, sounding good all the time. It is Star FM sounding good all the time. Capital 100.4 FM, Harare's Heartbeat. My Ultimate Gospel 10 Season 2. And in studio with us, we have Baba Ignatius Trimangani Mabasa. Vanhu vari kuti pano vamabasa ndafara zvikuru muri pano. Hello, ndiri kuvanzwa live and direct. Nokutambira ino mufaro. Maruva enyu. Hanzi ini ndakariverenga rinoi mapenzi. Harambai muchiuya nemamessages enyu. Vamabasa toda kudzokera pamabasa enyu ekunyora netembo. Toda kuti munoziva kana munhu ane zvinyorwa zvake zvinogona kuti gozhei kuti tikati yamunodisisa chaiyo yamakanyatsonyora mukava kuti apa ndakanyora chaipa. Pane one here inouya to mind. Kana kuti chinhu chinokuremerai kuti muchuze pane maworks enyu ese amakaita. Ndinenge panetembo handinganyanyonetseka nekuti netembo yandinofarira inofarirwa nevakawanda. Asi pamwe kungandinetse kuti pamabhuku enganonyorwa manovels andakanyora ndiripi randingati asi ndinonyanyoda hangu ziso rezongororo iro asi pamapoems ndinoziva kuti poem inonzi kuziva iyoyo ndinokukumbira musati maenda mutirovere iyoyo zvinongona kutiitira zvakanaka. Ziso rezongororo sei in particular? Ziso rezongororo inyaya inoburitsa ndingati rwendo rwangu neimwewo nzira rinosanganisa nekukanyanisa zviitiko zvandakaona nezviitiko zvandakazee ndoona mune vamwe vana. Ndokuchitora nyaya yangu ndotora nyaya yevana vandakazee ndoona vaisangana nezvavaisangana nazvo ndokubva ndadzibatanidza kuti dzigadzire ziso rezongororo. Ibhuku rinoburitsa nhamo dzinoonekwa nevana vadiki vamunofunga nguva zhinji kuti havaone, havafunge. Handogona kungomunyepera kuti ndiri kuenda kutaundi ndozokunzira maswits kana ndadzoka modzoka musina. Asi tunhu itwotwo ndotwakanobata bhuku iri nekuti ibhuku rine nyaya yemukomana akakura achitsvaga hamai vake vakanga varambwa. Kuvanhu vakuru kurambwa kwamai vemukomana uyu hachisi chinhu vakatoita move on, asi kwaari ari kutsvaga hamai vake nekuti pane chinhu chaanoona chinoitirwa vamwe vana nanamai vavo chaasiri kukwanisa kuitirwa kana kuti chaasiri kuona muupenyu hwake. Saka ibhuku rinonobata ndingati boka risinganyanyowana vanotaura nyaya dzavo. Vadiki kazhinji tinongovati vana havana basa. Toda kunyora nyaya dzevanhu vakuru toita sekuti nyika ndeye vanhu vakuru chete, asi kwete, vana vadiki they are part of our world. Vanoda kuti tinzwewo tiwane nguva yekuti kana tichikurukura navo tichiita zvatinoita navo tirangarire kuti vachakura. Isusu tichikura taingoziva kuti zvona a child is meant to be seen not heard. Mumobva mati mwana ane zvaainofungawo anofanirwa kunzwikawo nekuti ndiye
mutungamiri wamangwana. Matambudziko amuri kuona ari kusangana nevechidiki kana kuti pari kuti potsei takatarisa the way parents are parenting these days, tibatsirei kupaona kuti zviri kuposheka papi. Nhamo yedu chaiyo munguva dzatiri kurarama, most parents have become slaves of materialism. Tave huku, wakamboona huku yanonga gonye, haina rugare, haina zororo, ende haigone kuridya gonye racho nekuti inenge yakariruma, dzimwe dzichimhanya dzichida kuti dziitorere, iyo iri kungotsvaga kuti ndingawane papiko pekuti ndidyire gonye randawana. Hatina zororo rekutsvaga mari, rekutsvaga zvinhu. Asi kana pane chinhu chisingaonekwe nemunhu ndechekuti mari nezvinhu zvinopera, ukama nemhuri nevana vamakapiwa kuti mukudze murere hauperi. Saka chatakoshesa ndiwaya matitles, ndiwaya maopportunities ekuti tinzi no, ndo vanodriver yakadai kadai, ndo vanopfeka, ndo vanodai vachidini, hanzi ndo vanogeza. Saka ukada kuzvitsvaga tave varanda vezvinhu zviri munyika yakatikomberedzai, zvokuti tinokanganwa nekufuratira chinhu chinonzi kuumba mwana, kuumba mhuri. Divorces are fashionable now. Ngoti vakachata zuro wonzwa kuti havasisiri vese. Hazvindinetse. I know what, we can go separate ways. But chakambokuunzai pamwe chete makachiziva kuti chii here? If it was love, real love, hamuregedze zvamakabatanidzwa pazviri nyore nekungoti inini I think I need to move on. Hakuna marriage inove mutserendende, nekuti pane mapazi maviri anotokwizana ka. Saka zvino ukangoti hanzi no, ndofunga andibhowa. Ndo dambudziko rinobva panhau dzekuti kana tikasangana mukombi iri kuenda kuchitungwiza, mukomana otopfimba, by the time yavari kusvika kuchitungwiza atodiwa. Ndatobvuma. Paita dambudziko, regai tizoramba tidzoke panhau yamataura yekuti madivorce case zvinenge zvafashionable kuti handichadi, people are throwing in the towel. Tizodzoka kuti dambudziko riri kubva papi, because vamwe vari kuti the empowerment of women has brought us these problems. Not too sure what you think about that, but regai tidzoke after this song. List yenyu pana Mai Charamba Musimboti, ndoziva kuti dzimwe tichati jambeni nhau yenguva, asi Mai Charamba Musimboti tiudzei sei kari palist yenyu. Zvabva zvanosangana nenhau yatiri kutaura, zviri kunzi naMai Charamba, mari haisiri yomusimboti weupenyu hwedu, Mwari ndivo musimboti. Zvino vari kungonosimbisa dambudziko, maonero atiri kuti ane dambudziko ekuvimba nezvinhu. Tinopenga panobuda iPhone nyowani, I must get the latest, but uchaona kuti panopera gore vaye vakakupai iPhone 16 vakukupai 17, parinopera futi vakukupai 18, 19, 20. Saka munozvibata here? Tsvagai zvinogara. Takudzokera kuna chimbetete ipapo ndo pane zvinogara, nekuti izvi aiwa zviri pamutenure zvinongoya zvichienda kanganisike. You know, unoda kunzwisisa chinenge chaitika kumunhu kana akataura kuti I am redeemed and Christ is my redeemer. Todzokera kuchivanhu, redeemer mudzikinuri. Mudzikinuri izwi rinobva pana kudzika. Chinodzikwa muchivanhu, mukabvunza vakakurira kumusha, urimbo.
unodzika urimbo hwekubata shiri. Saka kana wadzika urimbo shiri dzikamara dzobatwa, shiri yabatwa yausavi. Zvino chiona pana ari kuuya kuzodzikinura panga pakadzikwa urimbo kuti hutibati, obvisa nesu tanga takatewa kana kuti tanga tabatwa ipapo taakukwanisa kubhururuka zvakare. Colin Davis akanga apiwa, mukaverenga history yake, popular popular dancehall musician kuJamaica. Akarwara necancer ndokupiwa I think 3 months dzekurarama. Colin akanga akakurira muchechi. Madoctors aedza kumubatsira iye anoti ndakanga ndatarisana nerufu rwangu. Ndo pandakazorangarira kuti ndakakurira muchechi. Rega ndimbodzokera kuna Mwari, the author of life. Ndinochema. Achema kudaro, vakamunamatira kuchechi naiyewo achinamata. Zvadaro akadzokera, vakatsvaga kenza ye vakaishaya. Saka wakateerera malines aari kuimba kuti redeemed. Zvanzi I was playing a silly game of hide and seek naMwari. Asi vakazondi, pandakanga ndave mugomba ndatarisana nerufu, vakandidzikinura. But chinoita kuti chimbo ichi chindibate neniwo, ndine bhuku randiri kunyora pari zvino. Kana rapera ndichazokuudza tozokurukura nezvazvo. Bhuku rane title here kana kuti harisati? Bhuku rane title. Title yebhuku iri ronzi regera ndingo, because ndandine matitle angu maviri, but rinonzi hapana kusiri kufa. Hapana kusiri kufa. Impa munozoti chinyorwa munotanga netitle here, zvinofamba sei pakunyora kwenyu? Hapana kusiri kufa. Zvinofamba sei pamunozoita come up with a title for a book? Kazhinji ndinoti ndichinyora ndinotonzwa kuti nyaya iri kunyanya kubatwa iri kunanga nekukuku. Zvakafanana nebhuku rangozoritsvaga rakabuda mwedzi wakapera, zvingori zvidhori nezvigure zvakadhakwa. Uchaona kuti iroro ndakanga ndichishanda ndatozopedza ndotarisa ndoona kuti matingindira ari kumhanya mubhuku iri ari kunongedzera kuzvinhu zvefeki, zvinhu zvemanyepo, zvinhu zvatisingagoni kunzwisisa asi tichiziva kuti chokwadi chiri kuseri. Ndopatakati zvingori zvidhori izvi nezvigure zvakadhakwa. Zvigure zvakadhakwa ndopana vandipedza. But anyway, talk to us, share your thoughts if you have come across this book already. Ndiudzewo zvakare mamwe emabasa ava Ignatius Mabasa amunoziva kana kuti amakambosangana nawo mukaverenga. Reading culture yemuZimbabwe ichiri yakafanana here? Isu takakura tichiverenga mabhuku mahard copy aya. Zvasiyana. What has changed from the time you started writing to now? Nhamo yataanayo Glenda inhamo yekuti technology yauya nekupaza zvakanga zvamboumbwa. Kuverenga kwevanhu vedu kwakuverenga mamessages ari kuuya mumafoni, nezvimwewo zvinongonziwo changonyorwawo kuchikaforwardwa. Asi culture yekugara pasi munhu achiverenga zvakarongwa zvinomuita kuti avhurike, amatsurutsuru. Tangoiva vanhu izvozvo zvinongoya zvichingomheduka, uye ukatotarisa taakufara zvikuru kana tichiuraya nyangwe masystems atakanga tagadzirirwa ezviperengo. Unonzwa nzi sei inonyorwa sei paWhatsApp nemayouth. Uchitarisa kuti maitiro acho angoye kungoti zvinenge zvine kakushamisira kaswagi kachi, but pane chiri kufa. Tafa chi? Mitauro yedu yaparara. Mitauro yapera basa. Asi dambudziko riripo nderekuti
isi tinofunga kuti tiri kufambirana nenguva, tiri kuita zvinoshamisira, asi munhu asina mutauro wake haasi munhu. Nekuti mutauro uchazoti wabuda kunze kwenyika ndo pauchaona hanzi nekamukasikana kaenda kuAmerica kabvunzwa what do you eat in Zimbabwe, zvikanzi you know we eat pizzas, we eat lasagnas. No, what do you eat those are Italian dishes. Vanhu varoda kuziva iwewe kwete fake iwewe. Kuti unombonzana umbori ani kwauri kubva wochitaura kakuti ndini nhingi ndinobva kwakati, asi hazvichabuda nekuti we cannot beat the Americans at being American. Tiri kuda kufanana nemaAmericans, toenda kuAmerica vanotiudza kuti no, hausi wediwe, isu vedu tinovaziva. Saka iwo kuno kumba hausisiri munhu, uko kwawati ndiri kuda kuenda hausisiri munhu, wachii? Hanzi vamabasa chipo chekuparidza chiripo, munomboenda here papulpit muchiparidza nevamwe vari kubvunza pano? Ndinomboenda papulpit ndichiparidza pano nepapo. Asi ndinowanzoshandisa gospel poetry. Ndine albums andakaita akati ndinenge ndichitaura shoko raMwari. Asi zvichida kana Mwari vanditendera ndichakwanisawo kuti kubudikidza naiwa yamabhuku ndigone kuti shoko ripfuurire mberi. Toda kuita press play on another song yamakaisa palist yenyu pana, Goodness of God. CeCe Winans. Talk to us about it. Munoziva, kana uchiziva kuti kuna Mwari, uchaona kuti nyaya yatatiri kutaura yezvinhu zvenyika, zvanzi iyo inhau yezvinhu zvenyika, Jesu anoti musade nyika. Kana muchida nyika, rudo rwaBaba harusi mamuri. Woenda zvakare pamwe pane paanotaura nhau yekuti what shall it profit a man if he gains the world and loses his own soul. Tikatarisa goodness yenyika negoodness of God dzakasiyana zvisingaiti. Goodness yaMwari haugone kuiti, nekuti ndopai paunonzwa nyangwe Jeremiah achiti he has loved us with an everlasting love. David oti shoko renyu mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yandinofamba. Kureva kuti paye paanozoti zviro kwazvo kunyangwe ndikafamba nemumupata womumvuri werufu, ari kuziva ke kuti wandakuudzai kwekutanga Jehovha ndiye mufudzi wangu, ndiye achandiburitsa mumupata. Saka ukada kuona goodness of God, tinomboita saJobho. Tinowana vanoti tuka Mwari wako. But kana wakanzwisisa, unopedzisira wakushaya kuti wodii naye. Wambobvunza, ndichazokuverengera just one stanza yepoem inotaura the goodness of God kubva muna zvingori zvidhori nezvigure zvakadaro. Tozazihamba kahle, ngangile mali mfo, njalo ngenza konke. Inkunzi zamaphathi, amantombazana, izimota, amahotela, ngangibambe esidukwini, kodwa konke lokhu kwaphela ngokuphazima kweso. Yeah, ngangilabo konke, kodwa ngawujapaza. Uhlelo iBlue Eat Zim luqala ngo-7:30 p.m. ngesonto iviki ngeviki ku-ZTN DSTV channel 294. What time? 10 minutes before we get to 9 o'clock, 10 minutes before I make my way out of here. My Ultimate Gospel 10 Season 2, and we are super excited and honored to be hosting Munyori wa Mabhuku Sarungano, filmmaker, musician, academic, Baba Ignatius Trivangani Mabasa, and he's also, talking to us about his journey and pane zvinyorwa zvavo zvakawanda zvatanzwa vamwe vachitaura kuti takaverenga chakati, vamwe vachiti inini ndakakurawo ndichivaonawo vachiita mabasa avo, vamwe vachitoti vamabasa chipo chekuparidza vanacho, vamabasa vanotaura zvechokwadi zvine udzamu. Tinotenda hanzi nekuvakoka vamabasa. Pane nhau yatatibate, ndoda kuti tingoibata mbichana nekuti nguva dzinenge dziri kukwikwidzana nesu. Nhau ye the emancipation of women
vamwe ndovati ndoyadzoka yotipa dambudziko. Mudzimai wanhasi haachanyengereri nekuti waempowered. Has it been a problem, or has it become a problem that the woman of today is now empowered, or is the man of today who is not too sure what to do with an empowered woman? What's your take on it? Nyaya iyi ine hondo nezvibhakera mukati. Kana mukabva pamagariro nemararamiro enyu amunoziva, nekuti zvinonzi kane tsumo chidyevhu chine mudyiro wacho. Ukaona chinodya ivhu usateedzere kudya ivhu nekuti chiri kudya ivhu, chine madyiro achinoita. Zvino isu taive nemaitiro nemarongero nemafambisiro ataiita zvinhu zvedu. Pozouya vanoti kwete, maitiro amuri kuita izvi haasiriwo. Maitiro amuri kuita chaimbopa vanhu vedu kuti vati mushamukadzi chii? That's already an empowered woman who is in charge. Musanyepero kuti vanzi vakadzi vaidzva musha mukadzi. But panozouya zvinouya tonzi zvinofanira kufamba so, imisiyai izvo zvamuri kuita ngazvi. Kana tamhanyira zvatanzi zvinofanira kuenda nekuku, hatizvinzwisise. Zvofanana nenhau yanga ichimbwa namai charambai. We are getting into a system which is not ours. Ukangonzwisisa ipapo kuti tiri kupinda kana tapinda mairi, kana tadhumira, vatipinza imomo, unocheuka unovatsvaga wovashaya. Unovashaya. Saka zvadaro vakuti zvinhu zvedu sekupiwa kwatakaitwa naMwari zvaishanda zvichitishandira. Munhu akanga ari munhu nevanhu. Kazuwai makadiko, inzwa unzwe mhinduro, tiripo kana muripo, kana musipo musina mufaro, isu hatinawo mufaro. Ndiripo nekuti muripo. Tiri vanhu vane chinotibatanidza. Kana wainzwa mhengera mumba, varume vaive nekunetsa nekushusha, kana waida kuziva kuti mhandu yechembere akanga ari munhu, yaive mhengera mumba, munhu asingagoni kugarisana nemukadzi. Saka panozongouya zvinouya izvozvi, izvo zvandiri kutaura, monzi pindai mazviri. Kana mazviri makwidzwa muchemutengure, wozoverenga thesis yangu yandakanyora inonzi chava chemutengure. Takwira muchemutengure. Chinoti kudii kana ukateerera chimbo chinonzi chemutengure? Mukadzi wemutyairi kwira ngoro, ugoti woburuka ngoro yachona. Munokwidzwa muchinhu chichachona. Kana chachona maakuburuka, but kwamuri kuburukira kwakure nekumba. Ndizvozvo nguva dziri kukwikwidzana nesu zvichada kubata nhau yesocial media, asi ndinovimba kuti rimwe zuva tichauya tokurukura. Ndo nhau yatinoramba tichikurukura patinombosangana, patinombotaura kuti bodo pane dambudziko, toita sei kuti tigadzirise moral fabric yedu sevana veZimbabwe. Mati muda kuti poem iri, handisi timoti paipi asi ndoziva kukupai mozondiudza kana nguva dzenyu dzanaka kana kuti tiri kutaura zvipiko zvino. Tipe yamuri kutipa inonzi chii? Inonzi kuziva. Ndakainyora kare, asiko zvino ndine zvandakazoita nekuti chinhu charamba chichitenderera. Inoti kuziva kunoda kuzivikanwa nevanhu kuziva. Kuda kuziva kunoda kuzivikanwa nevanhu, ndiko kunoita kuti vazive. Asi mukati mekuziva mune kuziva nekusaziva kuziva. Kuti zvinzi ndinganoziva, hunge zvatoonekwa nevanozviti vanoziva kuziva kuti uku kuziva. Asika ivo vacho vanozviti vanoziva kuziva havazivi kuti pane kumwe kuziva kwavasingazivi kuti kuziva, saka havazivi. Chati home chareva nekuti chaziva. Kune uyo anonzi nevanozviti vanoziva haazivi, chokwadi ndechekuti anoziva. Zvinoenderana nekuti pamusoro pei paari kunzi azive. Zvino vanhu chinondinetsa ndechekuti kana shoko robvunza roti akachenjera aripiko,
muiti wenharo wenguva ino ari piko, nekuti nyika kubudikidza neuchenjeri hwayo haina kuziva Mwari, Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese kubudikidza neupenzi hwezvinoparidzwa. Wakachenjera here? Unoziva here? Kuziva kwako kunoziva Mwari here? Kana kusingazive Mwari, ndinokutyira kuti une kuziva kune dambudziko. Wow, that is my favorite. Thank you so much for that one. Ndinokutendai zvakare nekuva nezvo. Asi musati maenda, zvamunoita musiri kunyora, musiri kudzidzisa, ndezvipi zvamunoita in your spare time? Munguva yangu ndinofarira kuverenga, ndinofarira kurima. Saka izvozvi dai makandibata masvondo adarika aya zvaigona kunetsa. Nekuti ndinenge ndichimboita kuti ndidzokere kuvhu ndo nekuti ukaona chazo nyangwe kare chete nhau inodzoka iyo, munhu haana kungopiwa basa rekuchengeta ivhu nekurima naMwari. Ukada kudzokera nyangwe muvanhu vedu chaivo, mambo aigadzwa akapfumbata ivhu rine zvarinoreva. Saka chinhu chinoda kuti chiitwe. Ukapa ivhu, Mwari voripawo zvavanoripa, ari kunyime. Ndinotenda. Nguva ndo yaichashanja, asi ndinotenda nenguva yamatipa, and ndinovimba kuti tichagara zvakare pasi tichikurukura sezvo ndimi the custodians of our culture. Muri kuona patiri kupotsa. Ndinoziva kuti mune ma-recommendations enyu kuti dai tadzokera pakuzviziva savanhu toita sei. Palist yenyu papana Pastor Richard Chimbetete ipapo. Pastor Richard Chimbetete, ngatimukudze Jesu, Maicharamba Musimboti, Colin Davis, Redeemed, CC Winans, The Goodness of God, kudzinya kudya watakura kuipa, Mwari muri zuva redu, Pastor Richard Chimbetete naamai, Sinash Waymaker, as well as Take Sure Zama Nwe kuregerera in advance. My name is Glenda Fadzai Takachicha. It has been amazing. I've been here since 6 o'clock. Ndipe kutenda baba nenguva yamatipa. Ndinovimba utosangana zvakare muchikamu zvinotevera, asi tinokudai maruva enyu tatiregai tikupei muchikwanisa kumanhuhwidza, asi tinokudai zvizhinji. Thank you so much for your time. I'm out of here. Do stand by for Zenani Star FM side. Do also stand by for Saviors Capital 100.4 FM side. My name is Glenda Fadzai Takachicha, and I've been standing in for Yvonne Tivache. Good night and God bless.